pamusoro ya chirezi yapisa. Saka kuti ndipinde mukati memba yematare mandosiitira mavideo haya. Muri kupisa. Musikana kumbotangika. Saka ndatombopinda zvangu ndobva ndadhiraivha ndikati regai ndipinde mukati mumasango munorova mhepo. Ndiwane kuita chirongo chandikuita chanhasi. Saka ndosaka muri kuona kuti nhasi ndinongori pakangofaranuka. Handisi mumba iya yandinosiitira matare mamunoona ndichiita mavideo akawanda. Saka kune vajaira kundiona ndiri mumba ndichiita mavideo yangu ndiri mumba, munongondiregererawo zvanhasi. Chirezi iri kupisa, haisi kuita. Matemperatures acho haasi kuita. Kutorarama nokumwa mvura. Right. Muchirongwa chanhasi toda kuti timbokurukura. Nhasi handina hasha. Handina hasha ndenikotaurawo zvakadzikama. Dzimwe hasha dziya dzinomboitika ndiri kumba mukati mematare. Nhasi ndendisina ndichitaura zvakadzikama. Semaunda muri kuita. Asi ndine nhaurwa ndoda kuti nditaure pamusoro payo. Nhaurwa yandakabvunzwa nemumwe akandibvunza. Akati imi sekuru imi makati munhu unofanira kushanda nesimba. Makati munhu anofanira kushanda nesimba. Saka kana makati munhu anofanira kushanda nesimba, saka vadzimu nemashavi vanopinda papi? Munhu unokwanisa here kubudirira pasina vadzimu, pasina vashavi? Munhu angakwanisa here kubudirira achishanda nesimba? Ndoda kupindura zviri straight. Handisida kumbopota kana kunzvenga ipapo. Hongu. Munhu anokwanisa kubudirira hake pasina vadzimu, pasina vashavi, asingatevedzi zvevadzimu. Ndoshandisa nzwi rokuti asingatevedzi zvevadzimu, asingatevedzi zvevashavi, zvokuti tinokanda fodya pasi, tinopembedza vashavi, zvakadaro. Hongu ndochokwadi chiripo. Munhu anokwanisa kubudirira. Saka kana munhu achikwanisa kubudirira asingatevedzi zvevadzimu nezvevashavi, asingatevedzi zvinhu izvozvo, munhu achikwanisa hake kubudirira, zvinoreva here kuti vadzimu nemashavi, kati vashavi havana basa mukurarama kwedu? Ndichada kukupindurai ndichikupai imwe example yangu. Pokupedzisira iwe ndiwe uchaitawo decision yako kuti ndoramba ndichitevedza vadzimu here nevashavi kana kuti handongozvisiya ini. Ndichida kukupa example yangu. Ini ndinoita zvevadzimu, ndinobika doro, ndinokanda fodya pasi, ndoupenyu hwandinorarama ende handisii, ndo chimwe chinhu. Chero ndinosangana nevamwe vanhu vanotogona kupopota kudarika inini, vachitisiyana neizvi, Jesu. Okay, rega ndati nhasi ndinoda zvokupopota. Right, ndandosangana nevanhu vakawanda vanotaurawo zvakawanda. Ndati nhasi ndinoda zvokupopota, saka handimbopopoti. Ndoda kutaurawo zvakanaka. Right, ndati ini handisii zvevadzimu, handiregi kukanda fodya pasi, asi ndati ndoda kukupai chimwe chikamu cheupenyu hwangu, ndichikupai mhinduro panhaurwa yekuti toramba tichiita here tichitevedza zvevadzimu kana kuti tozvisiya toshanda nesimba. Ini ndakakura mufamily yatakadzidziswa kushanda nesimba kubva ndichiri mwana mudiki. Taitengesa maorenji, taitengesa maswitsi, taitengesa mabanana, zvakasiyana. Mai vedu vanga vane musika, saka taitoenda futi kumusika ikoko, tainotengesa hembe, taingotengesa zvinhu zvakasiyana muri mukukura kwedu, nokuti takangokura namai vaishanda. Baba vanga vari mupurisa, asi mai vedu vaishanda, ndo vakadzidzisa kushanda nesimba. Ndakakurawo ndikaenda kucollege. Ndaenda kucollege, ndakakurawo
endawo kuinvest. Ndakapindawo basa, ndakashanda kutanga kushanda basa muhurumende. Ndakashanda 2000, ndikati 2016 ndiri mukati mehurumende ndichishanda. Ndiri kushanda kudaro ndakaunganidza tunhu twandinoona sekuti twakanga turi tunhu twakakosha mukati mekurarama. Mazuva angu ekushanda ndati ndakaenda kuinvest. Ndakaitawo mabottle store. Ndiriwo munhu akaita mabottle store akanga nemukurumbira kunzvimbo inenge ndiri. Mabottle store aya ndakaita, ndakasvika pakukwanisa kutengawo mota. Mazuva acho aya ndikuda kutaura period ya 2016 ndo period yandikutaura kuti ndakaita mabottle store, ndikatenga mota. Zvino nezvino vakomana vemazuva ano vanenge vachiti munhu ari kurira. Handitika 2000 to 2016 panguva iyi hongu ndaitevedzawo zvevadzimu, asi kwete sematevedzero andiri kuita mazuva ano. Nokuti kutevedza vadzimu kana kutevedza zvevadzimu zvine kaviri. Ndozvanoda kukutsanangurirai. Kutevedza vadzimu kune kaviri kutevedza vadzimu. Kana munhu ukanzi tevedza rwizi urwu, unotevedza uri padivi kumahombekombe erwizi, uchifamba narwo rwizi rwuya, uchienda narwo rwizi rwuya, unenge uri kutevedza rwizi. Asi unenge usiri mukati memvura, unenge uri pasaidi, unenge uri padivi perwizi, asi uri kutevedza rwizi. Ukanzi tevedza nzira iyi, uda kuenda kwauda kuenda, unzi tevedza nzira iyoyi, unofamba uri munzira, unenge uri pamwe pakati perodhi kana kuti, asi unenge uchitawa munzira iyoyo, unenge uchitawa murodhi imomo, ndoma unenge uri uchitevedza uchienda. Zvine kamusiyano zvinezvi. Vanhu vazhinji tinogona kuti tiri kutevedza chivanhu, toti hati kutevedza chivanhu, asi tichifamba tiri padivi pacho. Hongu tiri kufamba nacho, asi hatisi mukati macho, tiri padivi. Zvine musiyano izvozvo zvokutevedza chivanhu uri mukati macho nokutevedza chivanhu uri padivi. Nokuti ndakatangawo zvechivanhu pava paya pandakatanga kushanda kunana 2000, ndakanga ndisiri mukati mazvo. Tozosangana nezvatakasanganana nazvo nokuudzwa nezvatakazoudzwa nazvo nemadzikoma kuti zvakadai, wochitanga kutevedza chivanhu asi uri padivi, usiri mukati mazvo. Ndakambotaura ndikati ndakatanga kushopera ndichiri kubasa, asi chero ndaishopera kudaro ndakanga ndisiri mukati mazvo. Saka up to the period 2016 ndaitevedza chivanhu asi ndisiri mukati mazvo. Semaitiro handinambobika doro from 2016. Ndofunga doro ndakangobika rega rave rekudzora nababa namai, ndo doro rega. Zvasiyana naiko zvino zoti pagore ndogona kubika doro rutatu revadzimu. Muri kuona musiyano? Apa ndaitevedza chivanhu, asi kubva zvandakangodzora mai nababa ndo doro rega ndoziva. Hapana pamwezve pandakazoti iko zvino ndakubika doro revadzimu kana rokutenda vadzimu. Hapana pandakaita zvinhu izvozvo. Saka ndo chimwe chikamu chandiri kudini, chandiri kukuudzai chokutevedza, kuti togona kutevedza tiri padivi tichiita hedu. Zvinhu zvikaoma tombokanda fodya pasi, zvikadini todai, tiri kutevedza tiri padivi. Kozoti kupinda mukati mechivanhu, ndichazozvibata iri imwe program yokunyatsa kupinda mukati mechivanhu, kurarama nevadzimu, your faith iri mukati mevadzimu, kurarama your faith iri mukati mevadzimu nevashavi, uri mukati mazvo, kuti upenyu hwangu hwakabatwa nezvinhu. Asi apa uchishanda nesimba. Ndakupai period ye2000 to 2016 ndikati ini ndaiona upenyu hwangu seupenyu huri kuendeka. Chivanhu ndaizviita zvechivanhu, handiti zvinhu zvanguwo zvichivhurikawo, asi hapana pandaidzoka ndichiti right, kana kuti kumabottle store kuri kufamba zvakanaka, ndoti arega ndimbobika kati doro rokutenda. Zvakati zvangu zvandifambira zvakanaka, ndatenga mota,
regai mota iyi ndibike doro rokutenda vadzimu nokuti vataridza nekusuma kuti aiwa ndo mudziwa wandava nawo. Handina ndasingapindi ndosanga ndiri kuti ndakanga ndisiri mukati mechivanhu asi ndaive padivi. Ndabva ipapo pana ndasvika muna 2016 ndo pandokutaurai kuti ndakaenda kujeri. Ndaenda kujeri, ndakabuda mujeri 2017 ndo pandakabuda mujeri. Ndichibuda mujeri ndakabuda ndakananga nhaurwa yekuti ndofanira kuita n'anga nokuti inhaurwa yakanga yatanga kare. Handakudza kuti ndaita matare ndiri kubasa, inhaurwa yakanga yatanga kare, right? Saka ndichibuda mujeri 2017 ndo pandakananga kunzvimbo yeBulawayo. Ndakambopa nhoroondo yangu iyoyo yokuenda kunzvimbo nematambudziko andakasangana nawo. Ndikapedza gore ndiri pasi peimwe n'anga kusina chabuda, gore and 1.5 ndakapedza ndiri pasi peimwe n'anga pasina chakabuda ikoko. Yakanga yava period yokutambura after ndabuda mujeri. Saka gore nehafu zvakapfuura ndiri kuBulawayo. Ndabvako kuBulawayo ndaendawo kunemwe nzvimbo zvekare yekwaSave. Ndakanosvika futi ndikaenda pasi pemwe n'anga. Ndakati rimwe gore ndiriko pasina chabuda, kuzosvika ndatorwa nasekuru vanogara vachitaura kuti sekuru moyana vakazonditora kuti ndive zvandiri nhasi. Vakandinzwira tsitsi, vanogara vachitaura pamusoro pavo kuti vakandinzwira tsitsi, vakati aiwa muzukuru rega ndikubatsire. Vakandibatsira, ndikashanda navo, vakandiyambutsa kusvika ndizove zvandiri nhasi. Asi ndogara taura ndakashanda nenyanga dzakawanda, kubva nyanga yakandidzidzisa kubva pekutanga kuna na 2012 2013 uko ndichitanga kunoshopera, tozoenda mberi, ndopinda mujeri, ndozobuda, ndoramba nchida zvekare kuti ndisimbiswe pabasa, ndikwanise kushanda vanhu kwete kungoshopera chete nokusvika pakushanda vanhu. Ndati sekuru moyana ndo vakazondisvitsa pachikamu ichocho chekuti ndizokwanisa kushanda vanhu nekushandawo misha nei. Ndakati ndakasvitswa pachikamu ichocho nasekuru moyana, right? Ndichibva ipapo ndava muchivanhu, zvasiyana ne before 2016 manje. Ndo maperiod 2 andautaura, zvasiyana manje. Ndava muchivanhu, ndava kutevedza chivanhu sezvazviri. Ndava kubika doro, ndakukanda vodya pasi, ndakudini zvinoitwa pachivanhu zvese ndakuita. Ndati ndakabuda mujeri musi wa 7 November, nomusi wandakabuda mujeri 7 November. Saka 7 November yapfuura iyo ndakaisa a post pa Facebook account yangu official. Ndine Facebook account 2, ndine yakanzi Sekuru Makoni netsika dzevatema, yangeda kuzoshandisa gore rinouya iro kuti vamwe vasingadi kuYouTube tinge tinawo pa Facebook. Saka ndo account ndichange ndichishandisa. Munogona kuenda ku account iyo yakanzi Sekuru Makoni netsika dzevatema, then you like that page. It's a page yandinayo, asi page ndazonyanya kuishandisa gore rinouya. Then ndine yakanzi Sekuru Makoni, ndo pane hama dzangu, ndo pane shamwari dzangu. Saka kazhinji handinyanyi kupinda mune zvechivanhu, ndino accommodate vanhu vakasiyana siyana, vakanga vari students angu, vanhu vakawanda vandakashanda navo, vese vari pa account iyoyo. Saka asi ndakaisa post yandaipemberera musi wandakabuda mujeri, musi wa 7 November. Pane comment yakaiswa neshamwari yangu, kana mukazoenda ipapo, comment iyi ndiyo ndakukutaridzai yaanotaura shamwari yangu. Anotaura iye achiti, and what has been achieved in those 7 years is more than what was achieved before being incarcerated. And what has been achieved in those 7 years. 7 years zautaura is the period after ndabuda mujeri 2017 to 2024. No pane 7 years. And what has been achieved in those 7 years, these 7 years is far more than what was achieved before
incarceration. Ari kuti shamwari zvawakwanisa kuita mu7 years idzi handiti zvakakura kudarika zvawakaita from 2000 to 2016 pandaishanda. Pandinoti ini vamwe vaiti ndairira, pandinoti ndakanga ndine mabottle store, pandinoti ini ndakanga ndine mota, ndichikwanisa kutenga mota, ndichikwanisa kutenga zvakati, ndichimanya. Asi anoti zvawaita in 7 years zvakakura kudarika zvawakaita in those 16 years before incarceration, usati waenda kujeri. Ndo pandoda kuti tibate ipapo, nekuti tinogona kuona sekuti tabudirira tisina kuisa vadzimu mukati mezvinhu zvedu. Ndaiona sekuti ini zvandiri kuita zvikuru ndisina kuisa vadzimu mukati mezvinhu zvangu, hongu ndichitevedza vadzimu ndiri padivi sematauriro andanga ndiri kuita. Asi ndakazoti ndakutevedza ndiri mukati mazvo zviri kunzi zvandakaita in 7 years. And pa 7 years idzika chimbobvisai 1.5 year yekubulawayo ndakataura iya, tobvisa iyoyo mu 7 years. Tobvisa futi rimwe gore riya notaura futi kuti ndakazoenda kwaSave ndikanotambura. Tozobvisa zvekare mimwe mwedzi yandakazotorwa nasekuru Moyana ndikashanda tiri pasi pasekuru Moyana. Handitika right, tinogona kusara tine 3 years or 3.5, 3 years, 2.5 years. Ngatingoti 3 years. Kana tikabvisa 1.5 tobvisa rimwe gore, ngatingoti 3.5 years tongodaro. Saka tendichiti in 3.5 years what I have achieved, ndichifamba nevadzimu ndiri mukati mazvo, zvakakura kudarika zvandakaita in 16 years ndichifamba ndiri padivi, ndichingoita yatoti lip service kuvadzimu. Nekuti vazhinji vedu tunoita lip service kuvadzimu, kungotiwo pano neapo, hongu tichitevedza kuti ini totevedza zvevadzimu, asi usiri mukati mazvo. Uri kufamba uri kumahombekombe, hausi kufamba uri mukati mazvo, hausi mukati menzira, hausi mukati uri kumahombekombe, uri kutevedza. Saka unogona kubudirira uchifamba uri kumahombekombe, unogona kubudirira usina kuisa vadzimu kana usingatotevedzi zvachose zvevadzimu. Asi zvaunokwanisa kuita vadzimu varipo vari mukati zvakakura, ndozvanoda kuzama kukudza. Zvakakura nokuti vadzimu havati bloki chero tisingavatevedze. Havati bloki, asi vanogona kungosiya chero mweya tsvina ichipinda, asi havabloki, vanongotarisawo. Asi patinenge tichishanda paya, tichirwa takaisa vadzimu mukati mezvinhu zvedu, tichitevedza, tichibika doro, tichivatenda, tichidini, moyo wose uri mukati nepfungwa dziri mukati mevadzimu, zvaunoachievha zvihombe kana uri kuita zvinhu nevadzimu mukati. Your whole mind, your whole heart ichipinda mukati mezvevadzimu. Ndosaka muchiona tichimupa zvidzidzo, tinenge tichida kuzama kuti kuona nzira yatakafamba, kuti takafamba nzira iyi, zvinhu zvinenge zviri kufambawo zviri nani. Saka ndo the difference. Tinogona kuona sekuti tiri kubudirira tichiita zvatiri kuita, togona sekuti tiri kubudirira, zvigosiyana neapo paunenge uchifamba nevadzimu mukati meupenyu hwako. Saka ndo pane nhaurwa yangu ipapo yandoda kuti nditaure pamusoro payo, kuti hongu unogona kubudirira, asi kubudirira kwacho ukada kuzokukompea nekubudirira kwaunoita uchishanda nevadzimu, kwekushanda nevadzimu kuri pamberi. Saka unogona kuita zvinhu usitorina kana vadzimu mukati, ugona sekuti zvinhu zvako zviri right. Ugoita zvinhu une vadzimu asi uchifamba padivi, ugona zvekare sekuti zviri right. Asi kana zvinhu zvava zvevadzimu, unonyatsotoona the difference inoonekwa. Chero munhu ari uko anoona kuti izvi zvinhu izvi, vamwe vanhu vanogona kutoti nema munhu akaromba munhu uyu. Kana zvava zvinhu zvevadzimu zvinoonekwa, munhu wese anozviona kuti apa
zvinhu izvi zvakuendeka, unozviona kuti apa munhu akurarama. That change is seen by everyone. Hazvivanziki, zvinoonekwa nemunhu wese kuti angangova hake pamwe munhu ari hambo, ari soft, asi upenyu hwake hwasiyana zvakanyanya neupenyu hwaimborarama. Saka hongu tinokwanisa kubudirira tisina vadzimu, asi kubudirira kwacho kunenge kuri kwemhando yatingati kubudirira, asi kune imwe level, kwozoita imwe level yemhando yepamusoro. Kubudirira kwelevel yemhando yepamusoro kunouya kuburikidza nevadzimu nevashavi. Mumwe munhu anogona kuita mabusinesses, tinogona kutaura mabusinesses, munhu agona sokuti handa kudza kuti nani mabottle store. Saka munhu anogona kuita mabusinesses, agona sokuti pandiri panapa ndiri pamusoro-soro nemhaka kuti ane mabusinesses, aita mota, aita makombi, unaso kuti panapa ndiri pamusoro-soro. Asi pakazoita that change yokuti zvava nevadzimu mukati, vanhu vanotaura kuti no, pane musiyano. Paya wakanga usina kubudirira, zvawaachievha munguva diki nevadzimu ndezvemhando yepamusoro. Ndatenda ndini sekuru yenyu, Sekuru Makoni, umuqambisi the African teacher. Nhasi ndapedza ndisina kana kumbopopota semapopotero andinomboita aya. Chirongwa ndicho chimwe chete, tsika dzevatema. Tisangane zvekare muzvirongwa zvinotevera. Ndafunga kuti muzvirongwa zvinotevera matemperatures anenge ave nani, ndidzokere kwandajaira kuitirira zvirongwa zvangu. Ndatenda, muve nezuva rakanaka.